tiri kupfuurira mberi nenhoroondo dzeZimbabwe. Pakaita mazuva 2 kubva pandakaita hurukuro navaKumalo naRanga. Nezuva retatu ndakati ndichibata basa mubindu redu remuriwo ndiinaRanga, takayerekana tanzwa vaKumalo vachitikwazisa. Kanjani Kumalo, unofara here? Kumalo aiva kumba kwake uye dzimba dzedu dzaiva dzakapatsanurwa nekamuri yewaya yaiva yakaganhura. Akauya akamira akabata waya ndokuti, ndinofara chirando, vari sei vapwere? Haiwa, vanokosora vachipfira zvavo. Ndini uyo. Ndambenge ndichifunga pamusoro penhau yawakareva musi uya. Akadaro Kumalo. Wanga uchifungeiko Sahwira? Sahwira paya pane nyaya wena. Ndine mubvunzo yakauya kwandiri. Wekutanga ndewekuti, iwe wakati Mutota aiva muyera moyo asati ava muyera nzou. Uongo Kumalo. Uye ukati iwe mwana wa Mutota ndiye akazosangana nekurwisana naChanga. Uongo. Zvino iwewo wazoreva uchiti Changa ndiye akatanga kudaidzwa kuti Changamire. Uye ukati ushe hwana Changamire hwakazotanga mushure maChanga naChangamire dombo laChingwangu, kana kuti chikura wadya mbeu, vamwe voti dombo dzvuku. Dlembeu uyu wakati ndiye muyera moyo wekutanga. Uongo. Hauone here Sahwira kuti pakaita kupikisana kwamashoko ako. Akaenderera mberi. Nekutaura kwako uri kuti pana Mutota taiva navayera moyo. Uyu unova mutupo waazosiya naMutota achitora mutupo wenzou. Asi pedzezvo iwe woti muzukuru waChanga uyo akazouya makore 100 nechidimbu mushure maChanga ndiye moyo wekutanga. Hapana kundijekera ipapo. Ndinotenda Kumalo nekuti wabata chaipo pane nyaya. Ini kutaura kwandiri kuita pamusoro penhoroondo iyi handisi kuti ndiri nyanzvi pamusoro pazvo, asi kuti ndiri kureva chete izvo zvandakasangana nazvo mutsvagurudzo. Chandakasangana nacho ndechekuti Mutota aiyera moyo asati atorera vatavara mutupo wenzou. Mutota akatonga 1430 AD kusvika 1450 AD. Changamire dombo vakazouya makore 100 nechidimbu mushure meutongi hwemuzukuru waMutota 1672 AD. Ndivo vanotaurwa zvine mutsindo kuti ndivo muyera moyo wekutanga. Kana neni hapana kundijekera. Dai zviri kunzi dombo uyu atangira Mutota kutonga zvaisanetsa kunzwisisa. Asi zvisinei, ndicharamba ndichiironda nhau iyoyi. Handizive, asi kuti ndinongoreva chete sekunzwisisa kwandinenge ndaita. Sekuru, nene handina kunzwisisa chamainyatsoti mufekani chaiva chii chaizvo. Akadaro muzukuru wangu. Ndakamutaurira ndichiti, mufekani yaiva nguva yekushungurudzwa kwavatema kuchamhembe cheAfrica naShaka. Izvi zvakakonzera kuti vanhu uye marudzi akashungurudza vapararirewo nepasi, vamwe vavo vachishungurudzawo vamwe munzendo dzekutiza Shaka idzi. Saka munoreva here muzilikazi zvamakati aiva achitiza Shaka aitiza mufekani? Panogona kudaro, asi nyaya yamuzilikazi inoita seyakati siyanei. Zvinonzi paiva navakanga vagumbirisa mambo Shaka. Vamwe vanoti vaiva vaba mombe dzaShaka. Zvisinei, zvinonzi mambo Shaka vakatumira jinda ravo muzilikazi kuti aende kunogadzirisa nyaya iyi. Zvinonzi vakasvika vakarakasha mambo uya vakatora upfumi hwemombe dzake dzose. Asi pane kuti muzilikazi aende kunopa Shaka mombe idzi, akatiza nadzo. Akanonokorokodza vese vedzinza rake vakatiza. Zvinonzi akanogara kwaNdebele imo muSouth Africa, asi aiva asina kugadzikana nekuti aigara achitya kuti Shaka angatevere.
akazozorora chete apa akayambuka rwizi vembe Limpopo achienda munyika yeZimbabwe. Vanhu vakati zashaka vachiuya nemuno vanosanganisira maSotho vaitungamirirwa naMupanga, Vangwana vaitungamirirwa naMunguni ainzi Maseko, Manguni ekwaZwangendaba, Manguni ekwaNyamazana uye Manguni ekwaNxaba. Muzilikazi akazoita wekupedzisira, asi sekureva kwandaita akatiza nhau yekutiza nemombe dzashaka. Vakaranga takati vakapatsanuka kuita imba nhatu. Muzukuru wangu, uchatondera here kuti imba idzi ndedzipi? Makati kwaiva navatavara vakagara nharaunda yerwizi Zambezi. Imba yechipiri ndiyo yaManguni yazotipa Vanguni. Imba yechitatu yaiva yaKuwena. Ndizvozvo chaizvo mwoyo. Chikwata chavatavara ndicho chaiva chokutanga, kana kuti ndiyo imba huru yavaYeradziva. Asi vaKwena vakakwanisa kupararira kunzvimbo dziri kuChamhembe nouwandu hwavo hwaidarika vatavara. Izvi zvinonzi zvakakonzerwa nekuti kumadokero kuna Zambezi kwaisanyatsoita chikafu, tichifananidza nekwazogarwa navaKwena, uye kwaiva nenhunzi dzetsetse. VaKwena vakanogara kwaiva nevhu rakanaka, saka mukaka nemusiya zvavainyanya kudya zvakaita kuti vave neutano huri nani. Chii chinonzi musiya? Musiwa iropa remhuka rinodyiwa. Ndinoziva hausati wambozviona, asi kumusha vanhu vanochingiridza ropa rezvipfuyo zvavanenge vauraya, vorisiya rogwamba, iro ravanozobika. Vaisangodya musiya kana kuti mutenga kana vauraya chete. Vaikwanisa kutora museve vopfuura mombe nechepahuro kuti ropa ribude vorichingiridza nedende. Kana rapinda mudende umu rakati wandei, vaibva vakamirawo mukaka imomo vodya. Nekufamba kwenguva vaKwena ava vakachiwanda uye vakazova namasimba akawanda kupfuura vatavara. Kana mukanzwa nhau yekuti vambire vakakurira vakaranga, zvinenge zvichireva kuti vakakurira vaKwena vaiva mukati menyika vachizosudurukira kumadokero uye kuChamhembe kweZimbabwe. VaKwena vakazotekeshera kuChamhembe kweAfrica nekuti tinovaona vagere muZimbabwe, kuTransvaal, kuOrange Free State nekuBotswana. Mhuri yavaKwena yaiva yakati yavatavara kumusoro kwavo, apawo Vanguni kuzasi. Munhu wekutanga kutungamirira vanhu mukati menyika yeZimbabwe aiva munhu anonzi Dzawanda, mwanakomana waSaruvimbi. Ndiye akatora mutupo wengwena wekutanga, saka achinzi Kuwena, Kwena, uye vese vedzinza iri ndivo vaYerangwena kana kuti Kwena. Ndiye mhondoro kana kuti mudzimu mukuru wavaYerangwena. Saruvimbi, Murenga naTovera ndivo vanonzi varipo pamatojeni vane midzimu inotungamirira Zimbabwe. Saruvimbi ndiye baba vaMunguni naMukwena. Nzvimbo yaiva yavakaranga mukati menyika yaiva bande rinobva Nyanga, Mutoko kusvika kune guta reHarare nhasi, tichienda kusvika kurwizi Save, kusanganisira Marondera neHwedza. Muzinda mukuru wevakaranga waiva kuMarondera. Hwedza uko kwaiva nemukurumbira weweMangura. Mangura yakaita sei? Ndiyo inogadziriswa simbi yaizopfuriswa mapadza namapfumo nemiseve. Saka Nyanga, Mutoko kusanganisira nyika yaMakoni kusvika Harare, Marondera neHwedza yainzi Maungwe, kureva kuti yaiyera ungwe, vaYeradziva. Pakauya vambire namadzimambo avo ana Mutapa vakasundira vakaranga kuChamhembe uye kumadokero. Muzinda waMutapa wakaitwa kuMarondera Hwedza munharaunda yamuti usina zita. Ucharangarira here kuti munhu anonzi Mutwiri takasangana naye kupi? Makati muswere munin'ina waChipunza
akakurira muTwiri kwaRusape, akatanga ushe hwamakoni uye akazvipa mutuku wekuti Nyati Shonga. Hongu ndipapo chaipo. Zvino Makoni haana kudzinga vanhu vamuTwiri kana kuuraya muTwiri wacho. muTwiri akapiwa dunhu rekutonga ari pasi paMakoni. Utongi uyu ndihwo hwakadai kutipa ushe hwamadziva. Iko zvino mambo Madziva variko uye mutupo wavo unonzi Chimbwa kana kuti Chihwa, zvichireva chidziwa kana kuti dziva. Asi ane chidawo chisiri chemumvura chekuti bonga kana kuti mangoi kana kuti katsi inova mhuka yapanyika. Tikazotarisa kune ushe hwaMutambara unobva bazi reushe hwamadziva vanoyera Chihwa, asi chidawo chavo ishumba. Asi vanoti shumba iyi ishumba yavaGarwe. Garwe ndiye kwena. Vana Mutambara vari kuti ivo nekwavakabva ana madziva vanoyera Garwe kana kuti kwena, zvichireva kuti makaranga. Nekuda kwekuti kune madzviti asashongane akapfuura nekushandura tsika dzevanhu veko uye nenzvimbo dzakatenderedza nzvimbo yavanogara, kuchamhembe kwakadziva kumabvazuva eguta reMutare. Vanozviti vave kuyera sigauke, zvinoreva kuti Garwe. Tikadzokera kumarondera apo vana Mutapa vasati vauya, mambo wekakwena Karanga aiva Matibi. Vana Mutapa havana kuparadza ushe hwaMatibi, asi kuti Matibi nevanhu vake vakatizira kuzasi kana kuti kuchamhembe cheZimbabwe. Vakwena vakaramba vachitizira kuchamhembe. Chero apana Mutapa pavakanga vatonga nyika yese yeZimbabwe nekudarika, ana Matibi vakaramba varipo uye vari muzinda vekwakwena Karanga. Ushe hwaMatibi hwenyika hwakarasika, vakasara vave neushe hwamatunhu. Zvinoratidza izvo kuti ushe hwaMatibi hwaitonga mhiri nemhiri kwavembe. Chero apa ana Mutapa pavakanga vatonga nyika yese yeZimbabwe nekudarika, ana Matibi vakaramba varipo uye vari muzinda vekwakwena Karanga. Ushe hwaMatibi hwenyika hwakarasika, vakasara vave neushe hwamatunhu. Zvinoratidza izvo kuti ushe hwaMatibi hwaitonga mhiri nemhiri kwavembe, ndiko kunge hwaipa kuremekedza nekubvuma kutongwa naMutapa. Kuchamhembe kwenyika ndiko kwaiva kwagarwa namakaranga vakawanda, saka zita rekuti makaranga rakaramba richishandiswa ikoko kupfuura kumwe kwese. Saka uchiona nanhasi ukati makaranga, vanhu vanofunga kuti nzvimbo iri kuchamhembe uko kwave kunzi kumasvingo nhasi senzvimbo inowanikwa makaranga. Pekupedzisira Matibi akanovakira muzinda wake muzikomo zvemarungidze kumusoro kana kuti kumaodzanyemba kwavembe. Hakuna imba kana imwe chete zvayo kunze kwevaTavara inokwanisa kutaura kuti iri pamusoro pemba yaMatibi. Vayeradzi vamativi ese evembe vanotaura kuti muzinda mukuru waiva uri kumarungudze. Negore ra1200 AD, vakwena Karanga vakanga vagadzira utongi hwenyika pakati penzisi vembe naZambezi. Negore ra1600 utongi hwenyika uyu hwanga hwadzikiswa kusvika kuita utongi hwematunhu, asi negore ra1890 ushe uyu hwanga hwazodzika kuita hwedunhu. Nguva yese iyi tinonzwa kuti mhondoro huru yekwakwena Saruvimbi kana kuti Luvimbi yaibuda ichitaura nedzinza rake. Nguva iyi vakaranga vaisuduruka kupa vana Mutapa mukana. Kune vakaranga vakasuduruka kumadokero zvakanyanya, havana kuwana vanhu vaMutapa vakavakomba, saka vakaramba vaine mutauro wavo uchishandisa L kwete R. Saka nanhasi ukasvika kuPlumtree unowana vanhu vakuzviti Kalanga. Zvinonzi vatorwa ndo vakanyanya kusudurutsa vakwena Karanga ava, zvekuti vamwe vavo vakatoenda kuBotswana. Vakaranga ava pavaisudurutswa, ivowo vaisudurutsa vana Mandionerepi avo vanowanikwa kugwenga reKalahari nhasi uno. Torwa uyu vamwe vanoti ndimukwati, vamwe vanoti pane makakatanwa eutongi akaitika paZimbabwe mazuva azobva Nyatsimba Mutota kuZimbabwe
achienda dande. Vanotizve kunetsana uku kwakaita kuti padeuke ropa pamuzinda weZimbabwe. Izvi zvinonzi zvakaita kuti murenga abve pamuzinda uyu achinogara kunjelele kumabwe edziva kana kuti matoposi. Torwa zvinonzi ndiye akavaka masvingo eKwami. Zvonzi Mukwati Torwa ndiye akatevera tateguru kunogara Guruuswa kwatave kuti kumaTebeleland. Asi kune vamwe vanoti mushure mekunge Nyatsimba Mutota afa akatevedzwa nemwana wake Matope. Matope akarwa kurwa kwakanaka akatora nyika yavatavara yese kuiisa pasi paMutapa. Mukurwa kwese uku zvinonzi Matope aive nevakuru vemauto vaimubatsira vanonzi Torwa, Mukwati naChanga. Pakafa Matope pakagadzwa mwana wake uyo ainzi Mukombero Nyahuma makore ekuma 1480 kusvika 1490. Zvinonzi Nyahuma aiva asina unyanzvi hwababa vake zvekuti nyika yaMutapa yaiva isina simba. Ndipo paakauya vashambadzi vechiArabhu vachinyengera Changa naTorwa kuti vamukire utongi hwamunhu Mutapa Mukombero Nyahuma. Kubudikidza nekubatsirwa nevauyi ava, Changa akarwisa akauraya Nyahuma. Ndipo paakapiwa zita randakatsanangura paya rekuti Changamire zvichibva pana Changa Amir. Nhoroondo yeZimbabwe inonakidza kudai nhai. Uyu ndiKhumalo akadai kukakaura atsvaga chigaro nekuti musana wake waimurwadza akamira kwenguva refu. Unoziva Sahwira, handaimboziva kuti nhau dzamadzinza idzi dzinotibatanidza tese kudaro. Akadaro. Unomboziva here kuti zita rekuti Marondera rakabva kupi? Haha, watanga, taura tinzwe moyo. Khumalo akaseka. Ndakambotura befu. Nekwe muchanza samazuva ese. Rangarirai aidirira mubindu achishandisa chinoshandiswa kutora mvura kubva painobuda ichiuya paamire. Iye ofafaidza hake. Akatorawo zvigaro zvedu. Kare kare ndinofunga mazuva aMutota chaiwo. Mutapa Mutota vakaenda kunogara kudande vachibva kuZimbabwe. Semunhu aiziva kuti vainoita hondo kuti vatore nyika yevatavara, vakapfuura vachitora nyanzvi yekurwa nemuseve pedyo nekunzvimbo yemuti usina zita. Murume uye aiva murwi ane mukurumbira mukushandisa uta nemuseve. Mutapa Mutota akanorwisa akakurira ndiko kuisa muzinda wake kudande. Kwapera makore akawanda chose, vemhuri yemurwi uya vakanetseka kuti hama yavo yaiva ichiri ipenyu here kana kuti aiva akafira kuhondo sezvo pasina chavakazonzwa pamusoro pake. Vakatumira munin'ina wemurwi uyu kuti atevere kunotsvaga nhau pamusoro pemukoma wake. Akafamba achibvunza. Vanhu vaive vachirangarira kuti mambo Mutapa vainge vapfuura neko, saka nzira yamafambiro avakaita akaiwana dakara azosvika kudande. Akawana mukoma wake ari mumwe wamachinda amambo, akatsanangurira Mutota nhau yaiva afambira. Mutapa zvinonzi akataurira murume aiyera Soko kuti aiva achifara nekudada nekurwa kwakaita naSoko mukuru uyu. Asi mambo vakati havakwanise kumuti adzokere kumusha kwake nekuti vaimuda pedyo navo. Asi kuratidza kufara kwavo, vakati Soko mudiki uyu adzokere azobvunza veukama hwavo kuti vaizoda kutendwa nei, nekuda kwekurasikirwa nehama yavo achishandira mambo. Soko vaya vakadzokera kunoritura raiva rarehwa naMutota. Pavakasvika pamusha pakaita mufaro mukuru, vanhu vachiti Soko ava vaiva vaita Marondera vachironda mukoma wavo. Kubva ipapo vanhu vakatanga kuti kunzvimbo iyi kwaiva kunonzi kwaMarondera, kureva Soko vekuronda mukoma. Veukama hwekwaSoko ava vakagara dare kuti vaizoda kutendwa nei. Pakaita nhaurwa nekukurukura kwenguva yakareba.
Vamwe vaiti dai Mutapa akavapa mombe, vamwe ndivo vaida mukute, vamwe vachiti nyanga dzenzou. Mukute nenyanga dzenzou vaizotengesera vashambadzi vechiArabhu kana kuti maPutukezi, vachipiwa machira nechuma. Vamwewo vakati dai tapiwa mukadzi takudza dzinza. Zvinonzi padare iri paivewo namwene wazvo vakuru vemudzinza, vanasikana vevayera soko vanonzi ana mwene wazvo. Zitete iri rakambosiya vanhu vapedza kupa mafungiro avo, kwakuzoti ivo vaiona zvakanaka kuti vapiwe dunhu ravowo rekuti vatonge pane zvimwe zvese zvaitaurwa nevamwe. Vanhu vakawirirana nepfungwa iyi vakati ndiro shoko ravaifanira kuendesa kuna Mutota. Pakachizosara nyaya yekuti ushe uyu waizozivikanwa nezita rekuti chii. Vanhu vakapishana pfungwa vachitaura mazita akasiyana, asi painetsa kuwana raifadza munhu wese. Vari pakati pekukweshana kudaro, vakakaruka vanzwa zitete riya roridza mere. Vanhu vakashaya kuti chaiva chii. Zvinonzi vaiva varumwa mushashiko mavo nesvosve. Dare parakaziva zvaiva zvaitika, vanhu vese vakabvumirana kuti ushe uyu waizodaidzwa kuti hwekwasvosve. Ndiro shoko rakazoendeswa kuna Mutapa, uye ndiko kuuya kwakazoita zita rekuti Marondera, uye ushe hwasvosve. Takaseka tese, nguva yaiva yafamba chokwadi. Takaonekana naKumalo, tikazopindawo mumba apo ranga paakapedza kurongedza zvaaishandisa kudiridza uye zvigaro zvedu. Uku ndiko kupera kwenhaurirano yaranga, sekuru nemuvakidzani wavo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.